maidi. Muri sei? Munofara here? Muchizvese. Tiri right. Sei basa. Basa riri nane riri sei orenyu asikana? Rinogweja naiti sei basa rangu. Mundibvunza kuti riri sei basa rinogweja naiti sei nesitock yakandiodhiserai. Mabhero here amakandiigira asikana. Ha? Mabhero here. Aiwa zvenai asikana munoatorepi mabhero akadai spaya munonditumirai? Handina client yangu inodzoka ichitaura kuti ndini client yako ndadzoka wazvinzwa maidi. Maidi wakanitengesera mabhero aya iwe uri kunzwa. Handina kana chimwe chandatengesa pamabhero ako aya. Kana chimwe chandatengesa inini. Uri kunzwa? Ndorarama nemabhero ino asi apa ndashaya kana chimwe chete maidi. Unohodha kupi mabhero ako? Unohodha kupi mabhero ako maidi? Kundishaisa basa iwe kundishaisa basa inini muguta muno. Ndane nguva ndiri muindustry yemabhero. Kuna maidi chi? Ameno kusvika uchipopota pano utanzi ndakavatengesera mabhero akashata inini. Nai amai chi. Maklenze ndakambodzoka pano. Ndikwashi andipenge mazvinhu. Aiwa ndanda kuti munopenga inini. Ndionereyo. Ndoda kuti mutenge stock yenyu. Tengai. Oi. Batai. Mutenge. Murimi tangai. Iwe uriwe maidi tengai rine $5. Kana zvaramba utenge $1. Tenga. Nditengereyo mabacha. Nditengereyo. Ndoda kuti mari yangu ingodzoka chete. Nditengereyo mari. Aiwa chirega ipanzisa. Munodarikwa nevamwe munomboziva kuti kune mabhero anotengeswa akanaka munozviziva? Chitaurai pasi. Makambodhila neTanzanian bells here? Maidi. Unoziva kuti Tanzanian bells? Wakambohodha ako? Tanzanian. Tenga $1 stock yako. Babati zvakazonyanya. Chitaurai pasi. Chitaurai pasi mama. Pasi pekudii? Aiwa chichirega. Tinonzwika newamwe hata kuti ndoda kukutaurirai kunowanika zvinhu zvakanaka izvi mufunge. Ndoda kukupa information. Taurai tinzwe. Tinomaona kupi amai? Apa patoshaishika apa. Kune inonzi Tanzanian bells. Mabhero akasimba. Tarisa zvandakapfeka nhasi tarisa. Izvi mune izvakaramba. Uriyo unosaplya zvakadai. Vano delivery kumba ndakaenda kuTanzania kungofona pafoni pangu apo. Tanzanian bells vaudza ndoda bhero rehembe dzevakadzi dzakadai. Vanobva vatodhilivhara. Kodze wana wadiki wano. Vanodhilivhara. Zvinodhura zvakadika ndichikwa imati ndokuvhara mbama iwa zvinzo. Kudhura kuita sei? Mabhero akachipa iwayo kudarika akwa. Kudarika issue yekudhilivhara muri kudada kuti vanodhilivhara for free. Uri kunzwa? Imboteerera ndichikuudza inini. Ndakazviisa kutsvaga kudai information yausingakwanise kutsvaga iwo. Aiwa isisu maidhita ako imimi chiti paiwo iwawo. Kutondibata moti unewo izvi. Yangu ndikakupa. Aiwa patoonesana apa maiti. Yangu ndikakupa information yacho asi mari yangu inofanira kudzoka. Ndo asi information ndiri kukupa asi mari yangu inodzoka. Inodzoka. Saka Tanzania bells yacho iyo inowanika kupi? Tore nhamba Tanzanian bells. Nayo kuma. Ndokupa inhamba dzeTanzanian bells. Vanotora kuTanzania, vanotora kuZambia. Manzwa. Vanodhilivhara for free. Ende vanodhilivhara wagutsikana. Nebhero rako. Kwani zvamakaenda totanzi bhadharai half down unozotumira. Pashayishika. Chidainzirai nhamba chete. Ndaona ndagutsikana nebhero rangu wobva vazonditumira 0713 nyora taurai 035 050 iyo maidi unoda zvemahara akafunga nemaminetsi tora dzimwe dzemaminetsi idzi 077 0775 779 236 waona bhero mimi amaika chinzwa ngati chitaure nawo zvakanaka isisu takutoenda kutondohodha ikoko tichitohodheserawo vamwe matinonhonga mahwani thank you very imimi manje chitaure nawo zvakanaka imimi chiuya imangwana handitika toona kuti tombokupawo kahafu then apa pakatoshaishika takazoitaurwo here apa pakashaishika apa pakashaishika pa sevanhukadzi tinongojanduka mahara asi ndiri kudzoka mangwana. Alright amai. Maita basa akamai. Tanzanian bells. Tanzanian bells maitika apa pafamba satani apa. Sarura vako kadeyadeya Tanzania bells vauya vana masvikokota nyanzvi pakutengesa mabhero embatya dzemhando yepamusorosoro. Unoita sei chako kungopresa order kudhirivhara mahara pachena. Unozobhadhara mari yako waona bhero rako. Kungochaya runhare panhamba dzinoti 0713 035 050 kana kuridza zvakare runhare panhamba dzinoti 0779 136 713 moridza zvakare panhamba dzinoti 0775 779 236. Tanzania bells neTanzania bells tinoenda ku